Mai Jeremiah pama cross examination avo kukote vati ivo vakakumbira vakomana vakavabata chibharo kuti vapfeke masokisi kana ivo mapepa ebasa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So panonzi kana munhu achinge abatwa chibharo panotsvakwa ma DNA traces mubhodhi memunhu uye panoratidzwa forced entry, asi panyaya yaMai Jeremiah zvinenge zvisiri kuda kubatana. Pari kunzi ipo musikana akange avakumbira kuti vapfeke havo nekuti panoda kuti padzivirirwe zvirwere. Vakomana vari kungovanda nenyaya imwe chete yekuti kana dei kwakuri kubatana chibharo, dei takapfeka here mapepa aya. Umwe wacho ari kunonzi Martin ari kuti iye amai ava vakatosvika paya ndokubva kwabatanwa ivo vachibva vadecida kutodya nhengo yemukomana uyu. Vapedza ipapo ndokutora mapepa aya ndokubva vamupfekedza mapepa ebasa, basa richibva rangobatwa pakare paya. Mai Jeremiah vari kuti aiwa handizvo zvakaitika. Vakomana ava vanga vagara vatovaisa murumu vachibva vavatyisidzira vachibva vapula out imwe information pa internet inoratidza kuti vanhu vanoshanda neve-intelligence vakavatyisidzira zvakare vachibva vavaudza kuti vanovapfuudza uye vanoziva kwavanogara, kwavanoshanda uye zvakare kunoswera nevana vavo. Saka munhu angari under coercion. Saka zvese zvokunzi vakazodya nhengo kana kudii kwaiva kutya. So guys apakaipa vari kuti ivo sezvavakataura pavidhiyo yavo vakazvibvisira vega hembe ende Charlie akabvisawo dzake. Ndobva ivo vati Charlie ndinokumbirawo zvangu handitika. So Charlie akabva azouya ndokubva vabata ndobva vazowirirana zvekudyanana nhengo izvo, asi zvanga zviri zvekuti munhu aitya. So ivo vari kutaura zvakaro, ndosaka vanga vasingadi kutaura nyaya yavo. Vakadecida kuti iite hayo secret nekuti vaitoziva kuti nyaya dzakadai idzi dzinogona kungotsikwa kana kuti panoshayikwa justice zvachose. Vataura zvakare vakati zviri kuvarwadza mwoyo wavo nekuti vatosvika munana anxiety, depression, vari kumwa mapiritsi ekuti vagone kurara usiku nenyaya trauma yavari nayo uye kutotya chaiko kuti vanhu ava vanogona kungovavinga. Zvinova zvakanganisa chero vana vavo kuchikoro, zvinova zvakanganisa chero parenting yavo. Havachagoniwo kuti vatambewo nemhuri yavo zvakanaka uye nemurume wavo. Yes, vangogara vane maproblems avo, but iyi ndiyo yatokonzeresa Sarajevo incident kuti mhirizhonga yakanyanyisa itange. Ndo nyaya dziri mumastreets idzi nhasi vadzokera zvakare kukote kuti nyaya yacho ienderere mberi kuchiwedzerwa dzimwe evidence dzinogona kuratidza kuti vakabatwa chibharo. Guys, ngatizivei chinhu ichi kuti munhu akapfeka masokisi ebasa hazvireve kuti haana kukubata chibharo. Ngatinzwananei. Kana ukaiswa murumu ukatyisidzirwa ukaitwa coerced kuti uite zvinhu zvausingadi, kana pakaiswa pfuti pasaidi kana kuti pakaiswa banga kukanzi kurura mbatya dzako, unozvikururira. Ivo vakatotaura mai ava musi wavakatanga kuita interview yavo vakati ndakazvikururira ndega hembe. Yes, in as much as my lawyer want to take advantage of that, kana munhu achibatwa chibharo guys ukangotyisidzirwa ukanzi manya wakatarira unoinda 1. Saka nyaya yekuti titi mai ava vana kubatwa chibharo tinenge taakuva unfair. Dei tamirira vematare vanodziva nezvenyaya idzi, vanohwerengedza. If they are impartial, kana vasina kupindwa mhomwe, nyaya iyi itangobuda sezvazviri. Tiri kungoti isusu takamira naMai Jeremiah sevanhukadzi tiri kuti aiwa hazvina kunaka kuti munhu abatwe chibharo. Hazvina kunaka. Hatidi vakadzi vanorohwa, vakadzi vanoshungurudzwa. No guys, our role isusu semadzimai kukudza ndudzi nekudaro, kwete zvekuikwai tinobatwa sikarudzi dzedu dzichibvarurwa. Aiwazve guys, izvozvo ndo zvataramba. So we will keep you updated. Kune vaya vanoona vasati vasubscribe, pamwe pacho munozogoogle kamondishaya kuti ndiri upiko paya kwanditi dzakawanda channels dzinokupai nyaya. Imi michibva mangobaya subscribe kuitira kuti nyaya idzi padzinongobuda hecho chinenge chiri pamusoro mubva mangozviterera nyaya dzenyu. Thank you guys so much for watching. Makandikoshera. Kondicharekodha kakasongo.